Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Tauri pachindevere kujabulani lonke. Ndiwo mufaro wacho iwoyu. Tibapangidza zvekufara nenoise. Haleluya. Amen. Ngarakana bless you. Amen. 2026. Oziva. 2026. Oziva. Go deeper. 2026. Go deeper. 2026. Hallelujah. Amen. Munoona zvinhu zvinotaurwa izvi zvinenge zvagarirwa pasi. Amen. Zvorongwa muchivande, zvonatsurudzwa zvokuti kana zvonzwika zvinonaka pakunzwa munzeve, zvinonaka kunenge mukuzvitaura mukanwa medu. Haleluya. Amen. Ai vakatoona nemaoko ndigadzira zvakanaka. Haleluya. Amen. Regai kutendera Mwari masikati ano. Ndasarudzwa nevatungamiriri kuti ngodambura kashoma shoma. Haleluya. Pamusoro pegore ra 2026. Haleluya. Zvanzi takabva kune mumwe kugwinya tapinda semune mumwe kugwinya. Haleluya. Gore rakapera taiti 2025. Evidence of salvation. 2025. Evidence of salvation. Hallelujah. Then from watching the evidence or knowing the evidence, takusvika papoint yedu manje yekuti chidzikai chipindai pakadzama-dzama. Haleluya. Kana topinda pakadzama kureva kuti takwenda kwakanaka. Haleluya. Sekunzwa kwandakaita ungano inoyi individual effort. Haleluya. Kuuya panapa wakanzwa iwe munyama mako mumwoyo mako handifanire ndisipo ndinofanire ndiri ipapo. Haleluya. Zvino zvatakauya pano takauya kuzoshumira Mwari tichishumirwa nesuwo kuti Mwari vatambe vainesu tichipfuurira mberi. Haleluya. Ngainditende vakatanga basa avadishokushirwa nambuya pakuzorora kwavo. Haleluya. Zvakanga zvisina kuoma sezvo zvanga zvakaita panguva iyoyo. Haleluya. Kureva kuti panguva iyoyo zvakanga zvakaoma kupfuura kuoma kwatikuti zvinhu zvakaita sei zvakaoma. Panapa nguva yatiriso kungoshota chete kuti hatina chido chekuti basa raMwari ripfuurire mberi. Haleluya. Vachirwa vaifamba netsoka. Haleluya. Baba vaDr. Chirwa vakafamba netsoka nerimwe zuva tichienda kumarabhoko. Haleluya. Vakataura imwe yakandirwadza kwazvo kuti takafamba kumwe kwatakasvika zvikanzi mati muri kuenda kupi? Zvikanzi pakukutu hapaurai. Haleluya. Kureva kuti pakanga pakasungwa, pakanga pakashingwa, naizvozvo kushinga kwacho kuchiripo kuri kupfuurira mberi asi kuri kushaya mutsigiri. Haleluya. Kuchunga kuripo vana baba vafundisi, kuchunga kuripo asi vatsigiri hazvisi kugona. Haleluya. Ndikuti masandana akanaka sezvatakanzwa kusungwa nemwoyo yedu yatichimirai panzvimbo dzedu kuti Mwari vatiitire zvakanaka. Haleluya. Ila cherechedza amai Dr. Chirwa nemadzimai ose nezvigaro zvose kusvika musandigaruka Mwari chiti haleluya. Kunaka kwezvinhu ndivana mai. Haleluya. Vana baba yesu noise tinogona kuita production yoshaika. Haleluya. Haleluya. Kwatakwenda kusina noise kwane production kugaragara kunesu. Saka zvichireva kuti avinani ari muno akasundwa kuuya kuno inzwa zvinoda shoko raMwari mumwoyo mako, inzwa zvinoda kuitirwa Mwari muimba yavo kugaragara kunesu. Kudedzera kwano vanenge vasingaitarisivasingazivasiva chizwa zvavo. Haleluya. Good words will never die. Haleluya. Good words will never die. Mashoko akanaka hazofa akashaya kanozi. Haleluya. Ndinoranga ndagoramba kutendoka 1994 ndakanofika ndapedzwa kandi munoda kupona here ndikati hongu zvikanzi tora izano rekupona. Haleluya. Zano rekupona rakanga rireiko? Rakanga riri zano kana uchinge watendeuka wopinda munzira yakanaka
Mwari wakuitira zvakanaka. Kugaragara kuresu. Kana vavadhodava haizvivai. Unoda kupona here? Tora zaro rekupona. Haleluya. Vasina kuzvinzwa izano rokuti kana wauya watendeuka hauchadzokera shure. Never go back kwatandi. Kugaragara kuresu. Ndakatendeuka chitatu. Chipiri chacho ndakaenda kubhawa ndikanga kutavheni. Fodya yangu ndinayo wandadhakwa. Ndikatooneka chidhakasozodaiita kuti ndaita sei. Bye ndaita sei. Ndaenda inini ndatoenda ndichadzoki. Zvidhakwa zvikati. Haleluya. Vakati aiwa shama tinoziva kuti kumba kune nhamo yekurwara. Vari kurwara vakawanda. Kana varapwa vapera kugodzoka toita sei? Tomwa. Haleluya. Haleluya. Nenzira ndakafamba ndakanzwa ndakaona zvakanaka. Ndikaona ndikatora sarudzo yangu. Haleluya. Varume kunamata chipostori kwakaoma. Chinotanga kuoma mumba maunobuda. Paneta resistant nevana namai zvese. Unenge wangomira wakati chichururi wega. Haleluya. Mwari vari kutsvaga mwoyo wako iwewe. Havasi kutsvaga vana vako. Kana vababa vakuita zvakanaka vana vanotevera. Ngarengaruve kuna Yesu. Haleluya. Vanofana kuona shanduko paurika chichaitika chichachinja. Haleluya. Vari kwachiti zvakanaka. 2026. 2026. Ngatiuye pagoti papacho. Haleluya. Zvakandee zvaita sei? Haleluya. Because hapana chinhu chisina nhoroondo yedu tichaiwana pana godhipa. Idingindiro rakataudzwa nevatungamiri vedu inova shamhu yedu yekuti tina mwaka uno wa2026 kumagumo kwawo. Haleluya. Ukati 2026 vanhu vakati godhipa vari kuti iwewe ita zvakanaka kupfuura zvawakaita gore rakapera. Ndo godhipa. Haisi godhipa yekungotaura nemwe godhipa. Pane zvinofanira kuitwa newe. Haleluya. Haleluya. Ndanga pepa Bible yamdiverengero newspaper. September yamdiverengero book Panama Luka 5. Right. Avanchaja kuvaverenge pa 1 to 5 period ndozokumbira baba wagomo verenga nechirungu. Haleluya. Totinde tichita mix and match. Haleluya. Vari vatitire zvakanaka mukati vemangwana ano kana masikati ano. Haleluya. Haleluya. Mashoko matsvene Luka chapter 5. Musoro weshoko kubatwa kwehove zhinji. 1 verse. Zvino vanhu vazhinji vakati vachimumanikidza kuti vanzwe shoko raMwari, iye amire pagungwa reGenesareta, akavaona magwa maviri ari pagungwa, asi vabati vehove vakanga vabuda maari vachisuka utava hwavo. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Mtsauko pakati penu nevanhu vakare. Haleluya. Vanhu vakaona Jesu aripo pagungwa vakamumanikidza kuti apabve shoko raMwari, asi pakanga pasina mukana wakatambanuka kuti shoko raMwari riparidzwe. Haleluya. Nhasi unopano ngengengengengengenge jazi rake mumwe piro yake akunowacha piro. Ngarengaruka kuna Yesu. Ndirikuti pazuva panguva yaJesu vakanzwa vakademba kuti Jesu apabve shoko. Haleluya. Asi pesi pakanga pasina. Haleluya. Vanhu vanoda kuzwa shoko asi pesi hapana. Haleluya. Pane tabvomwe nyongera nekusairana zvikanzi kuti shamwari yangu. 3 verse. Yes. Akapinda mune rimwe igwa. Yes. Raiva raSimoni. Yes. Akakumbira kwaari kuti abve pamhenderekedzo. Yes. Paduku. Yes. Apinde mumvura. Haleluya. Saka shoko kukumbira pamwe nhasi. Haleluya. Kuna midziyo yani yawo. Haleluya. Unaona Jesu akumbira vadikani. Kunaona kuti kana kereke ikakumbira nemuto wakanaka kana wakaipa inzwa kuti Mwari anoda kuti uitire zvakanaka. Haleluya. Ngarengaruka kuna Yesu. Kukumbira pangu kunoshaya formula nekuda kwepressure. Haleluya. Pressure ikanda manje ndonodaika tipewo mota iko. Tipewo mota vadika here pekuna tozi atotaura. Istoita sei
toenda zvedu patinoenda tozvatotaura. Haleluya. Kana tikati tasvika mari yePetro tinoita kuti mai hatina chi asi basa raMwari raita sei rabatwa raitwa. Haleluya. Ndozvinofanira kuita munesu vatendi vatinobata basa raMwari. Kana zvanzi handei kuprogramu zvinoreva kuti handei chi rukarengaruka kunesu handei. Zvino akagara akadzidzisa vanhu vazhinji ari mugwa. Haleluya. Jesu apinda mugwa raSimoni akumbira kuti apinde bichana mumvura kuti vanhu varege kutsikirirana. Haleluya. Zvese zvinoitwa mushoko raMwari zvine chikonzero akaparidza. Haleluya. Shoko rakaidiwa nevanhu. Haleluya. Kureva kuti shoko raMwari rakakosha vadikani. Ndiro rimwe chete rakaparidzwa naJesu. Ndiro rimwe chete rinoparadzwa navatungamiri vedu. Tinofanira kuti tirizwe tirichengete. Nokuti kare shoko rakanga ririko. Shoko rakanga riri kuna Mwari. Ngarengarwa Kristu. Amen. Shoko rikazova nyama. Haleluya. Amen. Ngarengarwa Kristu. Kureva kuti shoko raMwari rakasimba. Rinofanira kuti richengetedzwe nevanhu. Ritorwe nemutorerwo waro wakafanira. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Wakumbirwa apa. Watendera. Wapinda mubasa. Basa rabatwa rapera. Haleluya. Amen. 4 verse. Yes. Wakati apedza kutaura. Yes. Akati kuna Simoni. Yes. Pindai kwakadzika. Yes. Mukande utava hwenyu kuti mubate. Haleluya. Amen. Murume akumbirwa kugwa. Haleluya. Chikandaenda kaita sei? Wakadzika. Kuti muita sei? Mubate. Kuteerera ma-instructions kunoita kuti iwo zvaunoona paupenyu hwako zvinoita kuti ubudirire. Haleluya. Haleluya. Vakanyora mazamanisheni vese vakanzi answer 4 questions out of 6. Mwaka answer ese 6 out of 6. Haleluya. Haleluya. You give that time to the great examiner. Akungomaka atanga kusenga nawo. Epasi 1 2 3 4 zvapera. Kana magona kubheka wataisa watokundikana. Haleluya. Shoko rekuteerera ma-instructions rakanakira kuti unowana mugove wako sezvaunofanirwa. Haleluya. Simoni wakumbirwa watendera iye zvino waamukana wani wake ndeyatinoti payback. Haleluya. Yapayback kunani? Kuna Simoni iri kubva kuna mambo Jesu pamusoro pendo rwaita kuti basa rishoko riparidzwe. Haleluya. Ichireva kuti vana vavana namai kana magochachiyo tiveduwe tipewo dhora tiite zvakati kurumidzai kubudisa dhora nekuti Mwari vada kuti tiitirwe zvakanaka. Haleluya. 5 verse. Yes. Simoni akapindura. Yes. Akati, tenzi, takatambura usiku hwose tisingabati chinhu. Yes. Asi zvamadaro imi ndichakanda utava. Haleluya. Haleluya. Zvamataura henyu imi. Zvamataura henyu imi ndichakanda utava. Haleluya. Kureva kuti munhu anzwa pasi pemwoyo wake kuti zvataurwa namingi iye akandikoshera zvinobata upenyu hwangu naizvozvo ndichaita saizvozvo. Ngarengarwa kuna Yesu. Ngarengarwa kuna Yesu. 26. Hallelujah. And we are going deeper into the deep waters. Hallelujah. We are going down into the deep waters. Hallelujah. Ngatipindemo mudeep waters. Tiida kunzwisisa kuti chatiri kuenda mudeep waters tinotsvake chii. Hallelujah. Amen. Pana atibate weka. Atmosphere. But dingindira rikushande kunani? Kwatiri. Hatina dhamu kana tikatenda kuti go deeper mwoyo. Hatina kana tombo bata tikabata for zile zvaita. Hallelujah. Ndiri kuti Mwari vari kuti haleluya. Nyika inofanira kusvika kuguma kana ivanga yaparidzirwa. Vakafanira kuparidzirwa vakanyorwa mubhuku yeupenyu vatendeuka kuguma kosvika. Haleluya. Amen. Saka shoko ratakapuwa nemutungamiriri wedu kuti ngatiite go deeper riri kutikurudzira kuti tiite zvakanaka
chechi yedu ikwanise kuva nezvikwanisiro zvose zvakanaka, zvose zvakafanira. Rukarenga rwaKristu. Dambudziko redu tine mafence sitters, vanhu vanongogara zvavo patende apa. Dai pane chisirabu chiri panenge akagara patende apa akadongorera chete achiona kana zvapera kudoenda kumba kwake. Haleluya, haleluya. Anoda kunzwa munzeve dzake, haana echeni anoita. Haleluya. Ndikuti vana baba, 2026 igore rekuti tive neaction yekuti kereke yaMwari isimukire, kereke yaMwari ionekere, yakazivikanwa kare asi iri kutsvagwa iri kushayiwa. Chikonzero vana baba chakawanda, seri kwehari dzedu, seri kwemashirito edu, seri kwetirangi dzedu. Haleluya. 2026 vana baba, 2026 vana baba, tichaita kugotipinyera. Haleluya. Vana baba, tikudaro zvokwanyama zvinokwazo kuti kana tabata basa raMwari muto wakanaka ticharopafadzwa. Haleluya. Titaita zvakanaka, ateerera akadzichiuya manje nekunoku. Chitande kwakaita sei? Kwakadzika uwane mubayiro wako wawashaya usiku. Pita unoti tatambura usiku hwose. Haleluya. Amen. Ndiri mumwe wavo vanhu vacho wokuuya pano makore akawanda seriki. Uchingoya usina chaunoziva kuti waingei, unongoya uchidzokera uchidzokera. Haleluya. Ndiri kuti ngatichivai midziyo yaMwari vadikani kuti basa raMwari riitwe nemuto wakanaka. Rukarenga rwaKristu. Haleluya. We are going to read our holy words from Luke 5. The heading says, the calling of the first disciples. Chapter 5 verse 4. It says, when he had finished speaking, he said to Simon, put out into deep water and let down the nets for a catch. Go down in deep waters. And let the net down. And then you can catch. Hallelujah. Ungaisendeti yako mvura isekesha basi wavaisimudza. Haunata unogana kusara kwemazunguzuru vana madasha. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Sabona manene kuti vadikani kana toti toda mari yakubhadhara zvakati, go deep into your pocket to the bottom of your pocket and bring the best not you can find in your pocket. Alice, tikazoshayiwa here. Nai tikashaiwa here. Mari pana padangu pana mbiroba ngoti buyaka ni madhemba panda mbiroba uri pana ukaita so. Murgi chao. Baba sisi wakati peo ndile programu ya madora. Matrasi 1000. Aishiki. Sasa kuria kuti moyo yenu itakanyanya kuoma, moyo yenu inapenda kunyungudikwa. Ite moyo mcha. Tione zvakanaka. Vision yako yazvakuja kuti gore rino 2026 atiyedzeka pasi atakwira kumusoro. Saka toenda nani Yesu tisingacha tinoita. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Nana mai, twenda nani? Naye wanamkoma na sisi twenda nani? Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Yadome ingaye mpande kunyika zose. Hallelujah. Meaning ukuthi from here Zimbabwe, munamba nenda ku Norway. From Zimbabwe, munamba nenda ku Denmark. From Zimbabwe, munamba nenda Scandinavia. From Zimbabwe, munamba nenda ku Europe. Nenyika dzimwe chance ku Greenland jaji. Hallelujah. Amen. Ndokusati chifaro kumchechi mwana wafana wakaita sei. Vakadzira mkaza achakanyuka. Zvinonetsa. Hallelujah. But with this young crop of believers, tinosvika kurowanikani kana tavasapota nezvakanaka zvokuti vaite memba yaMwari. Haleluya. Hatungamiriri takanzi God and throw your nets deeper. Hatungamiriri isu. Haleluya. Haleluya. Hatipoti ndiani anofana kutenga kudya zvaakarima. Haleluya. Kana ukasatsa zvawakarima iwe uri murimi unoita usiti. Hauna market.
Hauna namba yako kwa market because hauna sawi nacho. Haleluya. Saka tiri kuti vatungamiriri tibasireiwo zviro kwazvo mweya yedu izokumanikidzwa. Haleluya. Pari papanofana kunzi ita wewe kana usingaibva. It's pointless to have you in our church. We have a lot of excess baggage. Hallelujah. Amen. We have to make it get to 100. We are in 7 days, negative 10,000. We are by Easter, negative 8,000. We are in Pentecost, negative 55. Tina discord pakuna matakwenu. Lakini tina discord pakuna matakwenu. Hallelujah. Bali mwana mama bwana nano anzi ipaini zio yenye inde kumotokari. Itaini zio yenye motokari. Ibate basada mwari. Pita akangasi na kumata hoka na imwechete. Asianzi inde kwa zika. Akabata hoka kakwanza kusata magoma wiri. With only one catch. Amen. Kungwenda nimaneti ya nyungu. Magoma yoto sarane hori. Hallelujah. Ripoti baba mai. Ane mzio wako unamdi ushandrekere. Hakuna chakamboipa. Kana ukafandi wakaona uri msheshi. Nunguti mai mwari mzio wangu waparara futi. Ndoda mumwe. Mwari wana kuomera. Sasa takaita isusu. Ugarengaruwe kuna Yesu. Ripoti maskatana akanaka. Ama yangu. Shamwari yangu. Yako anangua zino. Yaku mutore position yako. Mima mwari. Hallelujah. Asifana mjonzi. Wachakanika mpundisi. Hallelujah. Ufundisi was walked down the church, the microphone. Hallelujah. When it comes to production, you will change. Avana chawaloita. Hallelujah. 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 Accept our contribution. I think Mangwana. That's it. Mangwana. Gara kwese. Yote ndio mtenda mazulitano. Mweyangu neno ndimo maburi. Unorwaza kuti vakomana. Tane makore manga almost 10. That's 18 years. That's 18 years tatama kubva uko. Tichiuya pano. Hallelujah. Na nasi atisati takwanisa kuti chinhu chimwe chete chinooneka chiri chakapera. Chete mahafu. Kada ndabvunza vatungamiri kuti akasitima akasira panzira so chikonzero chacho ichi nai akasitima ende ameona iyo ya toto ofisidio yakasitima skimi nunga yaperera panzira chikonzero chacho ichi ha aba henge taisi achi ndio ndizo kana kana taura pa mkono chio. Hallelujah. Amen. Ngari shortage ma resources. Alright, yeah, right. Mumwe buti. Muri kusungera kutamuro. Hallelujah. Yes, point out to you right. Hallelujah. Asirikali kutore pa point of construction. Hallelujah. Bapija wango wirani. Imba ino iskwa ceiling. Aisko skimi kuno sokudenga. Azere baba. Ino iskwa panomira uke. Kana yaperera panaba sinyende tangira hapa shinda kudenga. Hallelujah. Ndiri kuti vana baba ngatishindira imeso. Tizwisise message ya construction. Kana taita zvinhu zvedu taita zvakanaka kuti pano pazivazvirama pakanaka. Hallelujah. Ana ndinozwa kupisa kwehana. Hallelujah. Still tichine magetsi aitambo mbiri. Single phase 2 wire. Ndio tachinoita kumaindustry single phase 2 wire. Hallelujah. Hatina MCP 1 yakudzimbura kuti kana munhu abatwa nemagetsi nai munhu akabatwa nemagetsi pana mtoita siyana mai westambo dzese dzakasungwa mbira dzakondo dzese from the experience that I have in industry. Hallelujah. Amen. National coordinator. Hallelujah. Amen. Let's look the right direction as you have been directed. Hallelujah. Amen. To make our things go right. Why? Because God wants to bless you. But He cannot bless you without doing anything. Hallelujah. Amen. If you want your blessings, stand up and be counted. Hallelujah. Yes. Halfway.
akaisa magetsi ndini ndakasira panzira sizanga andishotera usikuta vakasati mukoma shoti emapombe emagetsi tichiti kana mapombe emagetsi akwana ndikakumbira ndipewe chipesa magetsi kuti hatina mari. Haleluya. Panoda DB nemagetsi kuti mwana akabatwa nemagetsi munomhanya kuDB monodhingura magetsi munhu opona moita inonzi artificial respiration ndizvoka nakabatwa netambo edzo dzakatambira dzakona kungisa nekudhumana. Haleluya. Hallelujah. Chakandile kuti message yedu yegore rino. Let's go deeper in our pocket and make sure that Zapupu is thriving. Hallelujah. Ndiri kuti Zapupu must thrive. Hallelujah. Munokozvinzwisisa here rinofana kungobvaruka nekukura. Hallelujah. Kubvaruka nekukura chikonzero. Pane vanhu vapenyu vatsvene vakanaka vanoda kuti kana vazofa voenda kudenga. Hallelujah. Amen. Giri zamuende kudenga. Kupuru zamuende kudenga. Kuochera muende kudenga. Hallelujah. Mumonoti. Ndiratize. Kutenda kwako. Ile tikokuradza mabasani angu. Hallelujah. Yes. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Chakandiri masikatana akanaka vana baba. Vana mai. Vana baba tichirisoni hedzi mbasha. Hallelujah. Ndafana kuprotesa mangwana ana. Let's take us head on. Take us head on. Hallelujah. Kana mwana mfundisi takanyika akabata mkakowo stop zikaze makanyika mfundisi andafana nitingia murikumwa motomera yui motamenyi monozorora. Hallelujah. Kuti kana vatsotwa vachauya kuno kutonzani chanonyadziswa. Hallelujah. Satana akazanyadziswa hapo pakati pedu. Hallelujah. Satana akazanyadziswa hapo pakati penyu because ane human resources akawandisa ekushandisa from 1 2 3 tichingoshanda tese ano. The time is now to say no. Hallelujah. Amen. Mwari warugare ngatiitire zvakanaka gore ra2026 ngatishandirei Mwari wedu. Hallelujah. Tigone kutambanudza kuti ive Mwari ine zvakanaka asi makadya mukasakuti mukanwa mukasagungwa. Kugungwa kuita sei? Makanwa zvinonwiwa but you were not satisfied pakunwa kwenyu. Saka ngosarira zviri mudenga denga mune kachitika kekunwa asi hamusi kuita sei? Hakasi kusikika. Haleluya. Nokuti ive Mwaya Jehovha inongo. Haleluya. Mwari wagara marino ngatiite zvakanaka musalama kuJesu. Haleluya.